Yeah. Makauti. Ndakudawo sekunamata andichada sekushandiswa matimoni asiyane neni wari baba famba ineni Baba ndinoziva pukure mtemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba ndinoziva pukure mtemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba. Handina nguva yekupfugama changu chote kungovhiringa zvokupomba kumabhawa ndizvozvo ndaifarira. Ndaitadza everyday chakatochaya taipaza kumabhengi tine mabhebhi anopfuura kana 10 vanozvikita kwandegara kumaplots. Chenezeiwo baba tigezeiwo zivi tichenezeiwo baba tigezeiwo zivi. Zvakatanga pandakapedza form 4 ndakapindamo munyika ndikaoneswa moto ndaiswera takatyora nemachizi muzvikora matairobha tembera mustreet muna 4th. Those days taivaona vakasenga mazvitswanda totanga kovabata tovazuva tichidhonza apa chinangwa chedu kungotora savashanda tenzi ndigezei ndive mutsvene segwayana. Neniwo mwari wangu ndainetsa ndaitora chero zvandisina kupiwa varume vevanhu ndaitora mitemo ine gome ndaityora. Ndakudawo zvekunamata handichada zvekushandiswa matimoni asiyane neni wari baba famba ineni. Baba ndinoziva bhuku remutemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba. Baba ndinoziva bhuku remutemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba. Baba ndinoziva bhuku remutemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba. Baba ndinoziva bhuku remutemo asi kakawanda ndichitadzira vapenyu kana zita rangu ririmo mubhuku renyu richenezeiwo baba. Handina nguva yekupfugama changu chote kungovhiringa zvokupomba kumabhawa ndizvozvo ndaifarira. Ndaitadza everyday chakatochaya taipaza kumabhengi tine mabhebhi anopfuura kana 10 vanozvikita kwandegara kumaplots.